Muri Zimbabwe. Information irushika wa news desk right now. Irikutuza something very surprising, something very shocking. Irukuta Auxilia Mnangagwa, mkazi wa President Emerson Dambudzo Mnangagwa, vakuda kusungisa Temba Mliswa. Iwe Temba udo, Temba mlimblu, Mliswa udo. Mpana Temba, takakuudza. So, chichiri kuitika muri Zimbabwe. Zunzi. Mkazi wa President Emerson Dambudzo Mnangagwa wakuda kusungisa Temba Mliswa because of Temba Mliswa's conduct, because of what Mliswa have done, etc. So in other words, to stages President Mnangagwa wanenge achitemba team rao kuti you know what, team rangu will represent me, will talk about me, will praise me, team rangu this and this, and team rao wanenge achingulirana nakasana Temba Mliswa kuti Temba Mliswa because Mliswa ndiwo kwashumba anditi zvisina basa nokuti kwaye mushona kana kuti mundevele Mnangagwa mushona wekwashumba murambwi Temba Mliswa akungoti isusu nhati sivo vokasvanda wakungowira in the same category anditi wakudestroya the difference between mashona and ndevele, which is kind of good. We love it, believe me. Us as Shona people like, okay, Temba, uri first priority, even more than us Mashona na Mnangagwa. But tuda kuti uongorore mfana Temba. Bozi uri kumanya, uri kuita dzungu. Bozi iwo kana ukatanga kukonana na Auxilia Mnangagwa, unopinda ma1. Ende ma1 unopinda mfana wangu, ndekuti unogona kunyura. Tisingagona kunyurura. Panopinda new government mfana Temba. Yotadza kunyurura ma1 awapinda iwo, awazvipinza nekuda mukadzi wa Mnangagwa. Ayayayaya. Muri Zimbabwe toda kuudzai para titaure pamusoro pedai. Mukadzi wa Mnangagwa, Auxilia Mnangagwa, unozikamwa nokupa Mnangagwa vana vanosanganisira Sean na Collins, tuma twins tokuti tukamfana Collins kana kamfana aka kari useless. This boy has got nothing to do with power but more to do with, science, technology, engineering, etc. And then kune kamwe kamfana kacho kashon. Kamfana kashon kanoda military power too much. And but military ranga kakatarisa kaiti kamfana aka. Zvazofamba sei. And then wobona kuti kamfana aka promote. What okay, and then ko pama promote kumana kuti this is nonsense. And then Temba Mliswa kopindra, yeah, Mnangagwa buried my father, and I know, kana ndikafa nini, Mnangagwa will be there. Military yotarisa Temba Mliswa, kana ukafa iwo hazvisina basa. What are you saying? Temba Mliswa wabuda akira achiti kwanze, Mnangagwa is my brother. Isusu tiriwe kwashumba murambwi. Mnangagwa is my brother. Inini handingazowani kunichisapota vana Shoko, ndichisapota vana Gudo, vana Chiwenga. Bozi ndiri shumba. And then munosobva achiuka ati, iwe, inini wangu ndiri Shoko, inini wangu ndiri Gudo, inini wangu ndiri Tsuro, inini wangu ndiri Mhembwe. But iwe uri kutadza kuti uri kumira neshumba yako when it comes to politics. Hausi kumira nemaprinciples. Temba, tokusunga tikakuvharira 1000 years mujeri, uri dununu. Utununu waTemba Mliswa. Dununu. Dumbu zenene. Da. Koda. Mbuzi. So mpana Temba Mliswa, right now muri Zimbabwe, toda kukuudza ichokwadi. Wapandukirwa nemukadzi anonzi Auxilia Mnangagwa. Movaziva vakadzi, when it comes to take advantage, tikutaura mese imimi women of Zimbabwe, and the women who actually follow us on this page, the women who actually follow us on this channel, vakadzi vokuti they are top supporters vemuzinda wevanhu kubva kuvanhu. Toda kuti tokuzivai imimi vakadzi, mune problem, mune dambudziko guru as women. Wakutishora tusi vakadzi, yes. So what? Vakadzi mese mimi mune dambudziko. And dambudziko renyu vakadzi ndekuti you don't think about long-term issues. Munongofunga from today to tomorrow. Matopedza. And then mune problem yekupraise varume
as if they are super or extraordinary human beings. Because muchindoona ini ndiri pano naTemba Mliswa hatinambosiyana kana, naNelson Chamisa hatinambosiyana kana, naEmmerson Mnangagwa pachake, naChamisa na Chiwenga hatinambosiyana. We are the same people. Each or one of us is supported by the people kuti ave president over the people, but it doesn't make that person special. Adidi. But then wakazi vanoburikira vakuita kunge Chamisa is special, that Chamisa kana akaita take over power, he must do this and this over the people. Takuti nonsense. Tokumisai na Chamisa wenyu makuvhunduka mamiswa motaura zina basa. Women vakadzi vemuno muZimbabwe, vanhu vatema varungu chii, motaura zina basa. Hativhunduki because isusu hatina titsvaga political power ka. Isusu takatogena political power kudhara pano pamuzinda wevanhu, because mbovana uzonzi muzinda wevanhu. Pane vakatodudza kuti wangu iwewe uyu ndo unonzi muzinda wevanhu, and whatever you stand for will be behind it. Tokusapota hai vakomana. Tikati vakomana mune shuwa here, vakomana vakati yes. And isusu sanyepegwa kana uchiudzwa uzonzwa nzee vananhingi masoja, vananhingi masoja. Isusu hakuna masoja anopfuura isu. Murezimbabwe ndipo takavhunduka tikashamisa tikati hakuna masoja anopfuura imi, urura kuti chii. Zvikanzi yes, talking about philosophy, talking about military service, talking about being soldiers, talking about being purposeful, hakuna masoja anopfuura isu. Ndipo takashamisika murezimbabwe tikati wangu nyatsokutsanangura at least please wangu, because vanhu vanoda kunzwisisa wangu. Ndio patakapiwa tsananguro kuchinzi tarisai muone vana supergalo, tarisai muone imimi ndimi, you are at the top of the top of the realm, you are the people. Munenge muchitaura about peace, about unity, about one Africa, about one military etc. But tarisai muone kune vanhu vasingatombokunzwi, vasinei nemi, because they don't respect that. What do we do with people who don't respect that kind of movement? Ndo patavhura meso nesu tikati vatengesi ka avazere. Zvikanzi yes, murezimbabwe vatengesi ava, they don't understand the struggle, they don't understand the movement, they don't understand the revolution. Why would you let one vasinga understand the revolution, vanhu vokuti they have nothing to benefit from the revolution, why would you let those people be the leaders of the revolution? Ndo patavhunduka tikati wangu uri kuti chiyo. Zvikanzi we are African people. As African people, we have all these kind of movements that move towards one thing: total liberation, total democracy, total freedom for an African human being. So why would you let anybody lead that kind of movement? Tiba tatavhunduka tahla nezamukutaura samukutite sei. Ndo pataudziwa isusu kuti respect the people, respect the people's movement, respect the people's organizations, never ever try to take it over. So we never try to take you guys movement over. Tiripo pana pamuzinda wevanhu, muzinda weZimbabwe tiripo. Ndo saka muchiona muchinowana news dzakadai, because news dzakadai so ukangoja hatipo mungaziwana. Thank you for watching. Stay tuned, stay subscribed. Garai muri pavanhu. Walk on the path. We will protect you, we will love you, we will be there as your associates. Pano pamuzinda wevanhu kubva kuvanhu. Thank you for watching, Zimbabwe.